mudzimai wangu akataura pamberi pamambo, pamberi pedare kuti ini murume handichade, gupuru rangu ndovimba akasiya muno mudare, gupuru rake akasiya, saka ndaidawo kuti ndive Akasiya mugupuru nani? Kana kuti wakapiwa iwe. Wakapuwa Gupuru raitosiyiwa muno mudare iwe uripo. akapuwa. Sorry henyu mambo, zvakaitika zvandakaona, ndakapiwa gupuru zvakanzi no, nyaya yuda mambo. Dhola rachibva raiswa pakati pemapepa angu inini nenyaya yangu. Ndisiri kuziva kuti kana rakazobviswa akadzoserwa mudzimai wangu. Rakaiswa pakati pemapepa nani? Awandisi chiri kurememba paive natezvara vacho vanga vakagara apa ndizvo. Ndovakanzi pai sekuru. Hapaive nasekuru vanga varipo vapfumbiswa. Sekuru havaripo musuro. Ndovakanzi pai sekuru ava. Vakati handisi sekuru vechichi mukadzi kudzoseka. Ndochiri kurememba kuti pano. So toda kubatsira. Iwewe chauri kuda pachii? Inini chandiri kuda apa, ndikuda kuti ndigone kuziva kuti dambudziko riri kurwara sezvo rakatanga ndichigara nemudzimai wangu kuti zvii zviri kukonzeresa. Then chepiri ndoda kuti abvisewo zvinhu zvake zviri mumusha mangu. Chetatu ndandichikumbirawo mwana wangu sezvo ndakaroora ndigare ndichengete ndega mwana wangu because ndiri kurwadziwa zvakanyanya mwana wangu achishungurudzwa kuti kuseni anoendeswa kumashops kwake manheru pamwe ma10 sezvo mabva anovhara nguva ma12 akubviswa kubva kwake akuendeswa kumba. Saka ndo zvinhu zvinonyandurwadza kuti ndachikumbirawo chengete ndega mwana wangu. Panhau yemwana. Handiti? Unoita inonzi custodianship. Dai une mari taikupa gweta. Munhu anoziva mutemo kuti unofamba sei. Asingadhure kudhurira mari. Kutsvaga tumari twanenge achitiita apa tiite mapepa tidai. Moita inonzi custodianship. Uchiisa zvikonzero izvozvo zvokuti mai vanotengesa bhawa. Tikaenda kunomwa kubhawa 11 o'clock ndoona mwana wangu achiteya ari mubhawa. Handiti? Takarambana. Sekurambana kwamuri kutaurirana ikoko. Mumashure mwakapisa umwe mwana wangu. Pamba. Mwana afa. Vakapisa. Handiti? Hakuna mhosva inorova nyaya yakaipa kudaro iyoyo. Ndezvo daenda mambo wangu ari panapa. Ndaimutsa kuna mambo iyoyo. Vanofana kusungwa nenyaya iyoyo. Tinzwe kuti yakafamba sei. Taura kunoku pakatozovakirwa kicheni pamusoro. Vanhu pavakaura paruvanzi pavo papo vakamupisira. Saka right. Moshombe kupisa munhu. Makazviona kwani zvinhu zvakadai? Pasina incinerator. Kana muti kwangezi chako mumandisi. Yes. Tinoti easy kuti vasaine kuti tabvuma kupisa munhu. Anonetsa. Kunzi takunopisa vanototorai munhu wenyu uende naye. Kwete kupisa. It's not easy kuti vabvume kunopisa munhu. Vonotora mutumbi wemunhu 9 months vopisa pamba. Kuda zvinhu zvakadaro. Saka ichandada kubatsira hama dzako dziri kudiwa. Ava ndo vana amai vangu. Vana amai. Ndimi munotobatsira mwana ndiwe. Kumubatsira kwamunomuita ndiko kumuonesa kuti nzira unofamba nayo haiko. Handiti mapoa. Ndokuti mukati tunoenda kwamambo tonoita sei. Nyaya iri kuno ndeyekuti 1 mwana kana ari under age haatorwe nababa. Izvo zvingatizvizive. But ukaenda kukoti ukaaplya nezvikonzero unopuhwa mwana wako kuchengeta. Handiti? Then nyaya yekuda munhu asingakudi hapana kwatetikienda. Munhu kana aona kuti uyu munhu ari kundikanganisa kuti pandoda kupamba anotinetsa anokuuraya. Handiti mapamba? Anokuuraya. Ndo the next step. Kuti zvaari kuda iye zvake zvimupambire. Ezvinatombawa wakanonoka kumuona.
kuti ndiwo mubhava. Hamusati mapedzerana kurambana nemurume kudhara wakutonotengesa mubhava. Hakuna zvinhu zvakadaro. Ende hausati wafamba ndo zvandiri kuona. Tione kuti nyika yacho nainavo vakadzi. Yokuti ukamuwana hwani ukasvika so unotoenda kwakamubereka kumusana kuti ndiye anokuona mubhava. Wotozoona kuti you are wasting your time kufunga nezvinhu zvakadaro. Iyi misera yamwaka inongoda chete kuti ipite pekuti iwewe kana uchida mwana wako ari yakukwadza uya tikuratidzira yekuti upinde mukoti naye mukadzi utore mwana wako wacho ukamutora zvekuti ndamwana parodhi ndamutora unoenda kujeri iye ari mwana wako. Ndinogona kumuchemera kuti mwana wako iye asiri mwana wako. Vanhu vakadaro. Saka panoda kuti uti hwani tanga neDNA test. Unawana mama wako avo. Tora mwana iye moenda kunotorwa ropa uko motesti kuti mwana ndewako. Handiti owanikwa mwana ndewako uchiita shungwe kuti uchengeta mwana wangu ndega. Handiti Scott